kwati Tetilda sei iwe ndakakunzwa uchinyepa kwati Tetilda unyari here shadiwe wainyepa kwati Tetilda wakanyepa palive tichikunzwa ndi vanhu sitikashamisika uchinyepa kuti wakaroora ukazodisha ta unyari siona zvandaida kwadaida kwasimutilda ndakazozvara because andi vakazondipa app number yakati app ndakazoapa ndikataura aubudiriri chero kata zvizvo kuita zvokwana Tetilda nekomumwe moto aubudiriri aufangunyepera vanhu takatopedza madhiri hapana madhiri aunosila hapana madhiri anombosasada kutinyepera chati tozviziva zvinhu izvi toshanda nazvo hakuna madhiri hauna kuudza chokwadi vakakubatsira based on zvinhu zvawakavaudza iwewe but palifeya chepu vana haupiwi shadi iwe unozviziva vana haupiwi kungatisiyani nazvo takatopedza kudhara tangomira mari dzavo dzichazomuudza tichawa mari dzavo sacho orit chiita tioni tichawa mari dzavo sacho chirega ndimbodzokera palive yangu ndadzoka palive nai shadi unoda kuita mwana mudiki nai right maitanaka please send a request guys musaone live nevana handiti kana uchinyara please do not I repeat do not join the live handika ibva wangoshayikwa palive nozouya mangwana patenge ichita behind bus handika idzi dzine dzevanhu vakuru tsanokadzi uri mwana uri kudei pano tsanokadzi uri mwana uri kuda kudzidza chikapa ndedzevanhu vakuridzi right namba dzemunhu oraiti ropa madziona kupi maona kupi ningikiri yacho maona kupi maiona kupi maona kupi kuri kubvunzwa namba dzemukadzi uyu ndiko kupa munokanda ikoko maona kupi right chikapa maiti takamirira isai request maiti isai request send request in comment section ndiku edei guys vana jajuti mbomirai handika munhu ari kuuya ari fair yakadero life handika munhu ari kuuya ari fair yakadero iri life asi kutomboya ari ghost ende chikapa chikutorwa life saka please your comments mutitira mushe mumacomments umu abego because toda kuona toda kudzidza right I'm adding you my Tanaka I'm adding you my Tanaka I'm trying to add you right hello abiang muri say hello magadi sisime ndiri right ndinokuti ndakafanana ndechingonzi makafanana namaitanaka pane munaito ndichi munhu ihama yenyu here ndikati ndakatotanga kutovaona kawana ndivaziva singavaziyei musirimi mokutanga indakanzi munobva kupi sisimela haisi hama yenyu here vanoherei ndikati ndinohera dhuve asi ivo handizivi kuti vanoherei minho dzenyu hanzi dzakafanana mungaita mutumbo nene wangu simai vangu ndomera dhuve saka that means takanokonekta paudhuve apa nokuti mai vangu muyera dhuve saka zvinoreva kuti zvinoda kuti timbogara pasi tinyatsokurukura tione kuti dhuve iyi haisiriyo here imwe chete neyangu panogona tsvakava mugambe kuti vapinde tione kuti zvakafamba sei right maitanaka tida kugamuchirai pachirongwa chedu chechikapa muzuva ranhasi pano patiri paDiaries handitika again tichikuintroducei kupublic kuvanhu handika kuti vakuzivei kuti ava hanzi makafanana allright kuti ava vanonzi maitanaka she's an upcoming celebrity inini ndiniti kuva recruiter kuenda kucelebrity ikoko ndakaona chipo chava nacho she is an upcoming celebrity wachasapota kutanga nhasi zvichienda kumberi paDiaries because vane chipo chavo chekutanga maitanaka muri kuona apa ndoda kuti munitaurire maitanaka makati imimi munoita nezvei munobatsira papi nemakatiti munobatsira papi nepapi nepapi makadiko vanangu makanditeerera pazuva ranhasi chokutanga ndoda kutenda SIS-MELLY nekundidedza kwavaita kuti ndiwanewo mukana wokuzikamwa nemwi right inini nyaya dzandinoita nyaya dzemudzimba nyaya dzemudzimba dzandinoita dzakasiyana siyana chokutanga
ndinouchika vaya vane matambudziko okunetseka nekubata pamuviri, vanoita nhumbu dzichibva, vane masari, vanenge vachida kuchekwa masari, kuurayirwa masari mukati, vane matambudziko emajeko. Tinobatsirana nezvinhu zvakaita saizvozvo. Toindazve pakunodzidzisana zvikapa, murume kuti anobatwa sei, unobata sei murume mumba kuti agare newe kwenguva yakareba, kuti marriage yako ive a successful, isava marriage inongoputsika nokukundikana nezvinhu zviduku-duku. Kana uchibatikana nemarriage yako unofanira kuihendla sei. Ndinobatsirazve nezvinhu zvakaita semishonga yokupfeka, yokudzora, kudhonza matinji, nezvinhu zvemudzimba zvese. Ndingangoti zvinosangana nevarume nevakadzi. Kune vamwe vanoti haiwa inda mumarriage for 10 years or 15 years, but chinonzi kutunda handitombochizivi. Tinobikirana zvinhu zvinoita kuti uve nemafeelings towards murume. Kana wararwawo nomurume, kana kuti warara nemukadzi, unofanirawo kupedza bonde uchitundawo uchinakirwa. Tinobikazve mishonga yokuti vana baba vamuke. Varipo vana baba vanoti nhengo dzavo dzinotadza kumira, dzinopera simba. Variko vana baba zvevanongoti kocho-kocho, votopera simba mukadzi asina kutombonzwa. Vana mai tinotora nguva yedu. Ndinoziva kuti tinenge tichida kumbonyatsoteerera kuti tinzwe kuti zvinotapira zvichienda kupi, asi you find kuti vamwe baba nguva yavo inoita duku-duku iwe usati watombonzwa kutapira, zvichikonzerwa neropa ratinoburisa pakuzvara paya. Mafeelings ana mai anoenda achinopera patime yekuti vanenge vachiri kuzvara, but as time goes on vachikura, ropa richipera kubuda nokuzvara kwekuye, mafeelings ana mai anenge ava high, vana babawo vanenge vaa weak nenyaya yekuti age yavo pavakatangirawo kuita zvebonde vakanga vane jinja pakutanga, vana mai vachidzivirirwa neropa raibuda zhinji. Asi nekufamba kwenguva mai vanozodhivhelopa mafeelings ari more than emurume. Why? Because ropa rekuzvara riya ranga richivatadzisa nemahormones anoita kuti mukaka wemwana uvepo nezvimwe zvakangosiyana-siyana. Ropa rokumwedzi nerinobuda pakuzvara zvinenge zvichitarisa kuti mai vave nemafeelings zvinenge zvazvishoma. Saka mai vanenge vava nemafeelings akawanda vakudawo kudini, kuwana nguva nababa pabonde. Ndo zvinhu zvakawanda-wanda zvandinobata nezvazvo izvozvo. Right. Saka inini dzidziso yenyu iri based on chechi yamunopinda here ZCC, kana kuti iri based kuti makatodzidziswawo muchikura nati munototaridzwa nati munoita sei? Zvinofamba sei? Inini ndichikura ndakanga ndiri munhu, ndingangoti ndiri munhu akakura achida zvinhu zvevanhu vakuru. Nokuti I remember ndichikura ndaitika ndikanzi mwana, ndaitopopota zvezvokuti munoti mwana kunani, handisi mwana, ndiri mukadzi mukuru. Shoko rokuti mukadzi mukuru ndairida. Ndiri munhu aiteverera choro kuchibhorani kuvakadzi vakuru vakagara paya vachiita makuwa kuti baba vokwangu vanobata zvakadini, vanoita zvakadini. Ndo nyaya dzandaida kuhuni kupi kwose sekumashuku kuhowa. Ndainda navakadzi vakuru ndichingohwa. Asi zvakazoitika indakakura ndichipinda inonzi Evangelical Lutheran Church in Zimbabwe iriko, ndokunga moiziva, ndo yaipinda vabereki vangu. But nekukura ndiri munhu aingorota. Chokutanga ndairota ndichita sekuti ndiri kucheka munhu mupu kuzasi uku, mhopo idzi moziva dzinonzi mhopo dzinobuda kuzasi kwevanhu dzedzi. Saka ndichirota kudaro zvakaramba zvichindinetsa, zvikambondipa nhamo kutambura kusingaiti. Ndingati kubva 2010 kusvika 2015 tambura zvokutambura zviya kusvika ndazokwanisa kuzvifambira, ndikatosiya Lutheran yandainamata ndichibva ndaenda kuvadzidzi Apostolic Church. Ndokwandakanowana kunobatsirwa ikoko, ndikaudzwa zviri pandiri, nekuti vakanga vakutozviona zvichitongoitika kuchechi kwangu ikoko, kuti ndaigona kuti vanhu vachinamatirirwa paya madhimoni achibuda, ndaigona ngokwakuka ndongokwakoko. Kana kuti tinotaura nyaya nhasi, mangwana panouya munhu ane dambudziko renyaya yatatichitaura nhasi, ndo nzvimbo yandinenge ndiri ndonosangana pamwe negwenzi rinobatsira munhu iyeye padambudziko raanga achitaura. Handizivi kuti chii chinoitika pandiri, asi kuti kana chandisingatogoni ndinoti handigoni zveshuwa, asi chandinogona ndinonge ndakatochitaura pamwe nezuro, kana kuti some minutes before munhu andiaprocha ndotomudza kuti iwe zvinhu zvauri kutaura nezvazvo, dambudziko rauri kutaura nezvaro iri idambudziko randaa ndichitodzeya ndiri ndoga, but ndasingazivi kuti achauya nedambudziko iri ndiani. Ndo maitikiro azvinoita. Okay, saka zvichireva kuti mimi munosanganisa depending nekuti mataridzwa chii. Kana vataridzwa gwenzi moita zvegwenzi, kana vataridzwa zvekuchechi moita zvekuchechi.
ndingangoti ini zvegwenzi rekuti kunochera mugomo kana kuti musango handisati ndambozvitaridzwa, asi zvinoitika ndezvekuti ndogona kungonzi tora malemon, tora tsono, tora zvipeneti, tora huchi, tora shuga yebrown, tora eucalyptus oil, tora parafini, tora zvinhu zvakangosiyana siyana zvichienda nokuti dambudziko remunhu rimira sei. Unogona kuona achiti ndinonota ndichirarwa nemunhu wandisingaoni ndomuka ndakadotota, ndogona ngotoratidzwa ndichipiwa chunhu chinoita senge eucalyptus oil, ndofunga munoiziva, ine that smell inokachidza yekuti chero ukaisa pamaziso apa inovhara maziso zvokuti anozara makore unotadza kuona. Ndogona ngoudzwa izvozvo kuti tora eucalyptus nemunyu weparafini usanganise umukwizetai paka zvongotouya ivi kuti zvinofamba sei. Zvakafanana nekuti ndikacheka munhu masari anogona ngochinyara kuti vedu wendigoonekwawo chinhu changu here neava vanogona kufamba vachichitaura. Kana kuti munhurume chaiye anobuda sari rekumashure, varume vazhinji ndinovacheka, anenge achitonyara but akandibvunza kuti ko pamandicheka papei handizivi, handitombozivi kuti chii chinenge chichiitika, asi ndinotoona ropa kutoratidza kuti zvezvatoitika, kutopfeka magloves zvese kudi ndinonyatsoita, but pakuzonocheka apa handizivi ndinocheka sei. Right. So imi makatanga zvinhu zvimuri mwana mudiki, maida zvinhu muri mwana mudiki, muchiteera zvinhu zvavanhu vakuru mafunga todi kunzi mwana, that means zvinhu zvaidiwa navanhu vakuru, saka imi makatotanga kutoita rulari muri mwana mudiki kaini. Yeah, zvinhu izvi zvakatanga ndiri mwana mudiki. Zvinhu zvakatanga ndiri mwana mudiki, asi ini ndaifungidzira kuti chitevedzera nokuti airimembaakatakuudza kuti wataone varuveka zvaita vanhu vakuru muri mwana mudiki. Madi makatotanga kupata nevarume muri mwana mudiki because zvaitwa kane vanhu vakuru, maida zvinhu zvavanhu vakuru. No, kurava nevarume ndogona kuti hongu zvine kunge zvakati kurumidzei, asi ndakangoti ndichipedza form 4 yangu ndopandakaita mwana wangu wokutanga. Ndichangopedza kunyora form 4 ndakabva ndamitiswa, ndopandakatanga kubviswa umhandara. Mwana wangu iye Tanaka umwe chete wandinaye iyeye. Okay, right. Asikuisa marutanzwa hatichaoni network yabiyo makati muri kufuridza vamwe handichahwisi guys. Muri kutiona here guys? Zviri clear here? Tiri clear guys? Tiri clear guys? Tikontinye mberi. Tiri clear. Ndakona Chikapa isu guys. Muri kutononoka. Tiri clear guys? Tiri clear guys? Maiki sanaka ndiva ndotona achifreeza inini. But inini I think ndiri kutoona ndiri bwame. Are we good guys? Hands not clear. Hands monoprofita through my visions, right? Some legs we can hear, but picture quality it's not clear. Guys, in why tikada kuchitangize live panyuwani inogona I can see and hear. Yes, tikada kuchitangize kapanyuwanika mogona tozoita wesi guys. Ini ndikuona zvakanaka, inogona tozoita wesi guys, handisi toita sei? Regai ndimboisa light rangu on tuone pamwe kuda kunenge problem iri kuside kwangu kuno handisi kuziva, but ndiri kunyatso kukuona isenge imimi zvakanaka naka. Nyangwe neni ndiri kunyatso kuona zvakatonakisisa, but muri kumboita nyinyi muchifreeza. Hands not clear, but you can see you. Manje toita sei guys, because we need to see heka vachita zvinhu zvavo and what not. Alright, hands restart the live akumanaka. Vanhu vari kuti kwanzitosvika kuti tatizooni kana vakuita. Alright, saka vaita ndakarega itidoni totanga futi. Nokuti majority iri kuti not clear, hands tiri kusvika kuti hatizooni. Hanzi muri kumbobvunza. Okay, alright. Alright, saka regai ndikudonhedzei titangidze. Alright. Right. Makundinzwa here ndiri 1, muri kundinzwa here guys? Muri kundinzwa here ndiri 1, titangire ipapo. Hamza I'm freezing. Saka manje, that's the only way I'm going to catch up. Unless ndakutovaisa pane my phone.
pavideo call pane muifoni, unless ndakutonesa pavideo call pane muifoni. Saka ndostopa